Hello, hello, hello guys, muri sei? Welcome to Somi Tunes Entertainment. Kana wanga usati wasubscribe, ibva wangobaya button subscribe, then wolike, woshare video, wokomenda. Nyaya yatinayo nhasi. Makadii, makadii mhuri yeZimbabwe? This is Somi Tunes Entertainment. Kana usati watonosubscribe, wotonomhanya unosubscribe Somi Tunes Entertainment. Nyaya yatinayo inotyisa kwazvo. Yemukomana wekwaRusape, mwana waticha Musumi, uyo akaonekwa muchidhamu akapondwa, akavharwa nemazishizha mumvura imomo. Nyaya yacho iyi iri kutonetsa, but pane one suspect akabatwa, mumwe mukomana anga ari hwende paokeiso, ndiye ari kunzi anogona akauraya munhu iyeye. Mwana Tinotenda Chirenje akapondwa zvekumahusiku. Tisi kuziva kuti vakamubatirei chichii, but ndoni yacho zvakamirira zvakaita kwaRusapo. Mhuri yeZimbabwe, nyika yashata. Akapondwa nokuti anzi akangokandwa mumvura. Zvinototyisa, zvinotonzwisa tsitsi. Mhuri yeZimbabwe, katibatsiranei tsvaga vanhu vari kunzi vakaponda munhu iyeye.